Ayo, anotomudire pakatongo ndakatomukwirirana naye achiti ndokupeya mari yake anozotipa. Fiseka mnumzia. Ayo andomuziva. Bahasha TV nyaya sezvadziri. Masoro eda. Mimi kichira mandakatobva nokusesha ofera. Ndigona kutaura namambo ofisi kushanga. Matambudziko yakundinesa. Uko ndinoona kuti ndigona kutaura namambo. Ndakataura namambo vakati wakanditi ndichakushedzera varume venyu vakanyemba uzouya, saka ndikaita mazuva ndichiuya vasingauye mambo vakambotigarai apo, saka vaudza vanouya kusvika dare rapera. Ndakauya futi rapera. nogare papenga yakaenjaya tebuya tuziye zazwe kakundo kamamamuri mwana wangu saka tikabvunza kuti pamagara vajoji vaya munosamoni here kuti ndakataura navo ndinova ndikatora muswere. Alright, so he said he break his stuff. Rangu nakushamsa sharing. Makati wakatana makuti nekatana nedare mama kagara ipapo. George Kanyema. Tipire amai nyama yamchi mangara kuno. Pamusoro yedare wakanyemba akabva pamba 2004 wakandisira vana vachiri vadiki, ndakasara ndichichengeta vana nhasi wakura, ndinobatsirwa nespecial offer kuendesa vana kuchikora, asi pane panondiremera kuti chikafu kana kokugara kepo imba kwakasiyiwa pasina. Vana wakura, mwana musikana akambopinda panguva yekuakaimba asabhuka akambozviona, wakatumirawo mapurisa ezvigeti endemoaudza akanyemba wakaramba kuuya. Ndakashingirira kuchengeta vana, nhasi vana wakakura wasikana, ndikatenga newasikana. Musikana atizira akanyemba uyai mwana adzisirwe pfuma, wakatanga kuramba wakazouya. Takanyora listi redu ratakanyora, tanyora listi nguva yakadzisa tsvagire kuno nembonana. Mwana akuzouya kuzosungirwa wechi2 akanyemba uyai, wakafona kuti zvinhu endaisai kumba kuna amai, ndiri kuuya. Wakwasha wakaswera zuva rese wakagara, akwasha akazofona yakumanheru, atizira komupindisa kuti zuva raita sei ranyura, wakati atakundika tichauya. Wakwasha akati aisagona zvatichaita, taakudzoka kuenda kudzimba dzedu amai, akabva atakura mari yangauya nayo nejira yanga nchida kupiwa zvadzoka nayo. Ndakasara negirosari nembudzi nemagumbeze. Mangwana ndine muramu wangu ndinogara naye, ndiye akazofonera ari kubasa, akazobva kubasa zuva radoka akatobva mugomba nemadhaka, akati ndaudzwa meguru nankomoti ndiuye ndikaradhe zvinhu zvaita sei zvasiyo nokuwasha. Shuwa akasvika akati gumbeze hanzipei vana, njira renyu, girosari nderenyu, mupe wabenyu wamunodawo. Ndapewa vamwe wangu mukire mekudaro. Mwana wechi2 akaona mukomana wake aida kumuroora, anga ane mombe dzake 5. Ndikati aiwa endei kuna bauni kuna akanyemba munovaudza izvozvo baunini watori nenhumbi yemwana iyeyi. Akanyemba uyai, wakaramba kuuya. Mukomana akasvika pakuneta abva adzokera kumusha kwake. Musikana uyu avhati zvino mama ndoita sei, akaramba akagara semwanasikana, akabva atizira futi kabva atizira kune mumwe vanzi tada kuya kubvisa. Ndikati aiwa endei kuna baunini nasisi womukadzi, wafonera babawo wana wapenya, wafonera wanofatora kuti inini handiko. Zvazonzi inini handikutsvage munhu wekukweretesa mari iyoyo, wana ndovhakuretesa mari yozvayadyiwa vatsvaga futi. Toda kuuya tizikanewo mumusha, vatanzi inini handiko. Kwanditanzi kunodarika kuHarare kunoita $20. Baunini ndopakati mukoma taise mumoni, mari inonetsa kuita sei kuwana. Madii kuti munondiudza zvokuita, kana mukandiudza zvokuita pane listi rekuti takamudzorera eva. Nyaya iripo ndekuti vanhu vazorohwa vana, napanda kurohwa vana, ndima asupindira. Saka wakwasha vaenda ndizvo
Anokusiya musha wakavakwa. Vana vari kuita kusoshokorera sababa wapenyu. Izvozvo. Ainzi wakababa ngaitaurwa. Vana ruda kurwa musikuwanika. Ndina akangobvira akataurwa shoko. Taura zvamunoziya ngoro. Inini kuti kubuda kwangu pamba kunetsana naye. Tikanetsana naye. Anetsana naye tikabvisa. Kabvisana naye kubva papa ndakabuda ndichienda ndichirwara. Kabvisana vakandidhodza. Ndakatokubudira ndabva ndaenda kuparira nyato. Ndaenda kuparira nyato ndakatooperate. Ndakatodumburwa matumbu 2 meters, izvi ndino 4 meters. Joy. Operation ndino 17 masizhi. Ndiri kuchipatara huya kuchipatara ndiri kurwara havana kufunda kuno. Asi vaitoziva. Mhosva yandakavaitira ndakavabatira mombe ndakavapa mombe. Ndakati mukadzi wangu ngawe pamba. Yanga iri mhosva kuti ndasingasangani naumba. Ndisingazive kwavari. Ivo ndo vanoziva kuti chakunga wandipira imba ndo wanga kuchisiya. Ini ndasingazive kuti ndakazovabatira mombe. Jabva munyaya idzi ndavabatira mombe ndavapa mombe. Mombe yeumhai ndakabvisa mombe matsivi ndakatendesa. Ndini ndakatenda nazo. Ndakati mhosva yangu maiona amai. Amai vakabvuma. Namzvadzi ndati naiva vakabvuma ndakatonyorerana signature basa. Ndobva tatakura mombe ndichienda sabhuku wandakanga ari kwanga kuno mombe dzangu ndichamurwa Juda. Asati ashaya ndakatovaudza Juda ndakuendesa mombe dzeku pasi kwatezva vakatorai. Ndotora mombe ndobva ndazoti mukadzi wangu ngaashuya vamwe. Ava vakabva vakuramba. Handisina kuona mukadzi, handisina kuona munhu mukanaka. Ndobva ndaona kuti ndikadaro daro ndogona kutora ndichiyosiyanisa munhu. Kuti mukadzi wangu wandatora unevava. Ava hatikuwirirana. Unourayirwa mwana womunhu nomumwe munhu papi. Pamwe ndikati iwe chigara iwe gara. Ndobva ndatanga kufambidzana navo ndiri navo pamwe chete. Inini ndiri uku ndichirwara kudaro. Ava vakanga vari kumba kwavakanga vari. Ndiri uku handina kuziva kuti ava vatora Chikomba. Vaitora girlfriend. Iri munyina wangu inini. John iye wavari kutaura here. Aipinda mumba mangu ivavo varipo. Handakabva kunoroodza Eva. Ndakatoona girlfriend raJohn vari mumba mangu ivavo. Handina kutaura ndobva ndakasiya ndobva ndazobvunza munyina wangu Facebook. Chokwadi here chikuitika. Inini pane zvinhu ndiri murwere handisati pane chino operation chiri. Munoti kuita here kwamuri kuita kwamunyina wangu. Zviri kuita John ari kutora girlfriend ndangu achienda naro kumba kwangu nomukadzi wangu. Mukadzi wangu achitotora girlfriend achitoruwaridza akatoruwaridzira ndiripo mumba imomo. Inini ndino operation chitoona kuti ndo zviri kutoitika. Ndobva ndangobuda ndazviya zvikaita saka vanhu vachitadza kuuya kuchipatara unondoona kuti inini nditese. Ndakabuda kuchipatara kusvika pane zvinhu 8 months handina kana kuonana navavo. Kana pakatizira mwana wacho wechi2 handizivi kuti wakatizira mwana. Havana kanombobvira vandisumira kuti mwana akatizira. Saka izvoni kuno mwana mukomana ariko womadzimai ava vakaita nomurume wavo nechikomba ichocho mumba musha mangu ini. Sono ndichirwara ndarwara kudaro ini. Vakatoresa birth certificate mwana wangu ini naJohn ndichirwara 2017 ndatobva kuchipatara ndakatotoresa mumwe birth certificate mukomana kuti nditozwa yavo kuti ndatoresa mwana birth certificate pamusaka wei adakaenda here kuSouth Africa mwana kovesa vari kumashure sei ndakavatoresa inini kunozoda kutoresa uyu nhasi nemhaka yei havana kundipindura bvanyarara. Ndoba ndikaona kuti ava vane mitsi dzavo dzavakaita ndikandisiyana navo ndogona kutongokwana. Mukadzi ndaandisina kumuramba baba panguva iyoyo, asi ndakatozongoona kuti zvaakutoita kuti mukadzi ndichimuramba nekuti akanga ane mwana. Ane mwana ari pamusha pangu. Iwo ukazoita sei temboona kuti apinda kubarurira mwana pamusha peda ukaita sei. Pandakadaona kuti papinda gumba ndo pandakaziva kuti muchitongera kudaro. Ndobva ndaikanda mudare. Dare ndobva randaura nditi amai tiri kuda baba wechi womwana uyu. Amai ava vakataura kuti baba wemwana handimuzive. Mudare uwo makati dare rakabva rati tiri kuda baba wemwana ngaauye kuno. Imi mambo kana musina baba wemwana kusvika paro dare renyu imimi ndimuno mhosva. Ndobva yakabva yangoperera kuna ambo. Pane pamwe pandanzwa muchiti imimi makabhadhara amai munhu musingazive mhosva yekubhadharira.
ndizala ndatadza kunzwa ayo moshanda iziva ine ndaiziva mbai mapatadza kunyatsobatsanangura naiva iyei yange iri kuti ndakinga ndatora mumwe mukadzi ndatora mumwe mukadzi wechituru apa ukatedza zvina kuti please ndakakutadzira mukadzi wekuti uchiziva kuti matu ndakatovaudza akatonga nyaya yacho iyoyo ndimai mukadzi wasabhuku anogara murume wacho munebhaut anogara pamuganga weipa kakonyi mukadzi wakakonyi ndiye akatonga nyaya iyo ndiwa ndakatoriwo chikuru ndazvazvasiwambozoridzina wakakwira sei mudare haana kukwirira kuti ndakaita mwana pamba penyu ani mazvizvisa ati hawasvisa responsibility yevana handizoti akuwedzera mwana uyu here kana kuti iyo ndowakuzoda kuipatsanira kuti sei ndisiri kuchengeta vana ava kuti pana vamwe baba handisi ndizvozverokuto nyaya yamukuti vanduirirwa mbari inini handikwanisa kuchengeta vana pano mumwe mwanaro ava vakataura kudaro vachiti ndakatora mumwe murume kuti ndigare naye achengete vana ndivavo handina kuzokwanisa kuzitora chi nguva yekuti ndichichengeta chi zvakanaka yatembo uyu mukadzi uyu murorauri akatadza akazara mumwe mwana asinokuva tembo wava kugara nazvo kwavamwe vese vakwava wakuvaramwirichi kwete handakuvara vatikavasapota vana ivavo handisi kuvasapotera ndipapa inini kana vachida kuti ndivasapota vanangu ava ngavabude nemwana wegumba ravo vaone kuti mwana wangu ndinovachengeta sei ndinochengeta mai vakadzi vachimachembe pane chinja ndinoda kunzwisisa panyaya iyi pane chinja ndakunzwisisa mubvunzo wangu nokuti naya mai mune mwana zveshuwanizi munogara naye ipapo murume ari kupi ndimuzve ndakabikiswa zvinhu zvakandiomera kanyemba vakakuda saka nekuti wakandisiyawo ndikiri mwana mudiki ndikangosanganawo nemunhu wandikasangana naye parodi zvinhu zvakandiomera ndandangorarawo naye ndotakaondaane mimba kuti ndikizwa baba womwana uyu angari mwana wechingano ndochi 8 ndikabereka nowana akanyemba mai akabikiswa pamwana wechi 8 wechi 4 kwete wechi 3 kwete wechi 8 one experience ndikoumitiswa yalife munyepa muri serious ndinoda kudzoka kwamuri amai makatoresa mwana bheki mudiki wake baba mudiki zvakafamba sei chakaitika ndechekuti kwainzi kune vanhu vada kuvhota saka vanhu ngavatoreseki mabhepi ewana kuita sei ini ndopandakasimuka ndikaenda kuofisi inotesa vana mabhepi ndo ndasvika ndikatienda nemwana wangu musikana kuti ndida kutoresa mwana bhepi avo akatonyora bhepi riyeri akati kobabowana ndikati kubowana havakubvunzotaura neni togara kusaidi ndopa akati isi handikwanise kuti tipe uyu mwanasikana kuti asaine apa ichiitai sei itiye kuti mutsvage kune hama yababa wake asabhuku wangu atoripo sabhuku akatonditi iwo handiti muning'ina wababa wake ndeava here geonawo ndikati vati ende ikoko notaura nawo wauye wasaine apa ndozvazoenda kumba kondo ndataura ndovataenda nemadzimai avo ndobva vangosaina ndo ndapiwa bhetheri mwana angakura semwana ada kuvhota aiwa ndakuda kuvhota koma kutonyai kuvhota se aiyo pane vhotesawo vanhu pepai ndo panoite mwana ndikamubereka makatora mukana wekuti vanhu vaitenderera asi maiziva yenyu zvamuri kuti asiri ana asingazvizivi ndengoti maitadza kuziva sei baba vemwana wavo ndiwo akagara apa kumakadingomirira wanga asingabvunze kanotora nene pafoni unasauya sei kutomushedza kwamaite mimi mambo ndokuti waonoka nepapabva wauya watobvunza kanotora last time ndikakutonga yakauya sei wakauya kanotora nene hawana kasi havana kuuya here wakauya kusei papa kuti auya futi atirira dare auya makadi kutora maavenyuzi yayo kuti gadzise nyaya kuwashedza kwamaite mimi mambo ndokutouya nyika nekuti wauya mimi makaziva kuti mambo varipo
Arume wangu watoto wakashedzwa namambo vanoni nauya mambo ndapfugama kwamuri vana vangu vari kuda zvitupa Aku nasati ndambochika umaoko mamambo kuti ndiwaziye kubva ndati ndakatoresa mwana nasati ndombochika kumuromo kuti ndizoti zvinofamba sei ndikatozosvika musina musi wakwira dare ngeyangu yakatongerwa umo yakapera pokuti atezvo vangu mambanga aripo ndiani handizive kuti ndiani ada kuzonyatsa kuaona uko naye makatungwa nani tangamiri ndima muri 2020 ava mero mutongoro 2020 anyway isino nyaya yavamdani asi takusungura apa pane kakuwandirana yauya uyu muora wangu asi ndikumutonga iyi nyaya nekakuwandirana uyu ane kugarawo nemunyingina wauyu waamutsvagira munyowani amunyingina wake vakushayira mukadzi but anoda kuti vamenina iwe weita murume nokuti vana vako ndavakupedzisa amai ava vakangwara murikuona kuti vakapusa vanopusa muroora wangu ndakomuudza nokuti ndikutaza mambo kuti saatizvo akangwara musi waakauya makangambonimokai haisiwo nyaya mataura aita nyaya yake nhasi tikatogumbuka kuti tikatosvika tikati munhu akumakisa umambo hwedu asi nhasi mataurira aita bvawachinja kwakunemwo kutaura kwakasiyana ikoko munoora rega ndikuudzi nyaya dzevarume idzi hadzina kunaka iye wakakanganzirwa akaroora mwe mukadzi kasi kana wafunga kuti uite mwe murume uri mwana mudiki suduruka mumusha unoita zvaunoda kupi kwaunoda wauya nani iwe ungavauya kana iwe wauya nani saka ndikumirira gara imakurugere vasiri pasi mukuti wauya wega uyo sabhuku aripo uye hama yavo wese dati mumirire mwana wako amaenyaru takutaura nyaya dzemusha asi tara kuti gadzisa zvirokwazvo handizvo makaramba kuchinyangirana muchauraya handi wakambogwiniwa ezinowagwiniwa udzoka amai tagarisa pakapo uye ana responsibility mwana wedu haasi kuchengeta mhuri yake uyu mukwasha wenyu haasi kuchengeta mhuri yake handizvozvo masviko pano handizvamawirira asi ane zvikodzero zvaasi kuchengetera mhuri yake asi mukadzi uyu anogara nomwe murume anoendeya achi baba wevana inini kumusha mangu ini ndimupenyu akusida responsibility tengesa vana vake nemunyaya iyo asi mwana wenyu ane mwana nomwe murume waanogara naye akaidza sabhuku wenyu mimi anonudza kuti amai vanogara nemurume kunyepe pane nesabhuku anobva ikoko aina ndiziva kuti sei asi panyaya vataura iyi vanogara mubhuku machimbangu avasi machimbangu here vanogara machimbangu adi umugara mege mega kumwana makamuwana mwana ndikangomisiwa ndikobva kubasa kuwepo ndikangosanganawo nemurume zvakatomera auripa here aiyo anotombodireva ndakatombowirirana naye achiti ndokupei mari yake fiseka mndomuziya aiyo handimuziva tinenge ida kubatsirai imba yenyu ida kubatsira amai umusikanagirapa zvarikutaura zveshiwo ungataura nomunhu wowirirana naye musikaita pakuita paboni kutadza kuziva kuti akapfeka hembe yakati kana kuti mutsvuku kana kuti mutero anomuzere hombe kana chii zvekutaura mwana wenyu kuti ainoziva nyararai wakauri usiku azuva ranga rakutoenda kupira nchibva kubasa ndaita mari kukuwepo endati waiva uri usiku here manheru kamwe chete kahwani chete
ndinokuita nyaya iyi. Nyaya yagarirwa apa kapa inyaya yekuti hazochengeta vana. Asi nyaya iyi yakareba. Mukadzi unomuda here? Haumude kuvana vako. Chengeta. Chine musaina mwendo kuti. Ndizvo. Handizvawawirira. Inini vana ndikuwada batava. Aiwa. Vakwira dare rechawo kuchengeta vana. Vana ndochengeta vana. Vana ndochengeta. Ngavandipe vana vangu ndichengeta. Inini kuti ava ndichigarisana navavo. Vamusakapei. Zvandiri kuona kuti ivo vakatora boyfriend visa kumba. Baba izvo ndikutaura ndiri pano mama. Ndikutaura ichakamira. Ndakabuda panapa kuenda kwenini ka. Hazvikushamisi kutozonzwana kuti next time watozwanzi mwana uya akarohwa nemashururu. Ava vane gepi ravanaro nomunin'ina wangu nomurume wavo. Manzwana. Nokuti ini ndakatongodarika kuenda side reko. Hazvikushamisi kuzonzwanzi George akafa. Ndikukutaura mama, ndikunyama, ndikutaura chokwadi. Ndani kuti John akataura kuti dai nana kuti America ndamuona banda dai nana America vaya muna andita chakwa. Akataurira America. Mutadzi yake akati mukoma George bandichasangana nawo. Apamere huswa nde ndoda kuti wabaya nebaba. Mwoyo shanje wendita shanje mukadzi wangu wandakaroora. Ndosaka kuti inini iye na John wache vanozivana. Unotora nguva utora John kumupa imba. Negirlfriend. Iwo uchirara izwa mukoma kokurasi. Nyaya ugarira panokuti walusa focus vana vapasochengeta. Aino handisi kuchengeta hangu pari chikoti. Bozi kana munhu kuchengeta vana naya maini chakati handisi kuita. Naya maini chakati handisi kuita. Kumba kwacho hakuendeka mubayiwa. Unoda kuendeka ava vabuda nomwana wava. Tumaini pamusoro pembayiwa. Tumaini ndikuzopa mai vachikafa. Amai akariromwa. Vakabereka mwana mumusha mababa avo. Hazviitwe ndini ndiri mukadzi. Zvamakaita mai makatadza 100%. Ndobva mazobudisa muromo wokuti ndakatsvaga murume anondichengetera vana. Murume iyeye ndobva matadza kumuziva. Iye akupai bhunguka 1. Ipapo makatadza. Asi ava atembochengetai mhuri yenyu. Kana musingade murume akazoti mundipe chikafu atembondoropa vana chete ndavati kubuda. Ndoda kubvunza mubvunzo mumwe kuti naya mai vana munoti vachengeti vangani? Ari grade and ari grade yakoma. Vana vasara kumboko wadiki watatu. Atatu. Musikana ne13 years nemukomana ari grade 6 nemukomana wacho ari grade 2. Grade 2 amukaitisa wacho. Aiwa. Wow. Akatozwa Beatrice. Akasi mwana wako. Akatozwa na John. Akatozwa na John. John chichako. Munina. Saka chakaipa Baba. Aiwa. Hazvina basa. Oya zvakakanganiswa. Ane mberi. Apakakanganiswa. Vakanganiswa John ndiye amudzi womwana. Handiti? Kasi vana ava kuvachengeta sei? Amai batai mazwi. Mubate mazuva akachengetwa vana vedu. Izive kuti mukomana kuita basa rake. Musupo wacho. Hatina mbobvunza vachengeta kusvika vasvika. Ari kureka responsibility munhu. Toda kuitiendesa mari kumba uko. Kune chikomba ndo chachidzinga nyaya yakurwa panapa haisi chikomba ndevana sati takudhira nayo ndabvujunywa nyaya yechikomba kuti iwewo chechuka vachechuka nokuti vakafa mumaoko mako munoita varume vairi vauchiva mukadzi mumwe chete atezora kwanotambira munoura mukwasha upi ari kuchengeta mwana ivapa nguva iyoyo nemukwasha wandizozve aripo pasi handiti iwewe ndiro muhosteri Ini ndisipoka aiyo vakayodzauma here kuti iwemumusha saka ari kuregerera chikomba chizvira ndiani yatezvara wako here kana une rimwe here zuva rawakazomboenda kwaatezvara uchivataurira pamusoro pomwana wavo zvaari kuita kana tezvara chavakatozvisa tiri tesi indura mubvunzo inene handina kuenda kumataura saka uri mashure vatezvara vari kuti mwana anewo zuva ramunoya munomutenga kuti amuchada mukadzi zvavhara uye zvinomunai amai murume uyu akanyimba vapi wazona tida kumubudisira pachena kana akatadza kuchengeta vana vake isupo kuti apa tikuda $40 per month ona unosainapo mari yatiita kuendana panapa uchengeta zvokuramba mukadzi wako tangoti kuita derative hangi mazuva mudya yamadhikadhisi makanyanyisa mukadya
Kuita makanyamisa. Asi nyaya yekuti nezvayo panapa ndekuti ini handikuri kukadzi wapandi kuti muroora wangu. Iye muroora wangu akunditiro madhaka, iwe muroora wangu itawo zviri right. Handinozve. Urikubvuma. Ana acho Yechikomba baba. But anyway, haisiyo nyaya iri papi? Panapa. Iwewe ndonosaina kuti kuzoti unokuwanisa mari. Zvokuramba mukadzi wako hausuzvapirira tembo. Ndokuti atishibise ambuya ndimuroora wangu wandinoziya iyi. Nomumwe wacho. Inonosaina kuti mari yako. Wangona ushandisa kare kuti usvike kuramba mukadzi kabisa. Unokwira dare. Waramba ugara. Nyarare. Hasuda kuti zai unazonyora. Ndogara apa. Zvinonakidza kuti unowo wako. Unoendesa zvakakura sei kuvana vako. Inini ndatori manager kuti ndikwanise kushanda ini ndiri muGermany nandiri muGermany kushanda kwangu unaenda mbokuzi nemanager iwewe teerera unoendesa zvaunokwanisa kuendesa ukuendesa chibabe kwauri hausi kurimherera kurima ndorima but handisiri ndinopinda munda ikasune vana mukadzi wako anozoti une vana waunaye anoziya saka uda kuchengeta vana vako taura zvinoita kwanza kubvisa $25 amai hansi $25 amai ati $25 usifogeta kuti nyaya dzakaita zvechikomba nechiya hazvina basa kupa nyaya ine basa nakungobvura ine chinotozivoka makasitotogadzisa $25 zinochengeta vana vatatu muisire $25 vana vakanobhadharira vana vako chikoro we usandinyadzisei havana chikoro ndinobhadhara baba wada kuti taura zvakuitira vana vako aiwa ndinotaura pakuti chikafu kumba pachikoro ndinobhadhara anobhadhara vana vakatoisa kuspiritual offer so nditori nemamwe matsamba ndikatombotanga kupiwa ndichiyaisa kumba ndichiti kana chandogwara tezvangu ndiwapa vana kuuya yatori mumbega ndikatombotobata nechikoro chikoro ndopakazonoti vanotambudzika vachisiya vana kuspiritual offer murume ari mupenyu nditorinaye matsamba yake chikoro yangu bhadharira vana uisa $25 haina tainoita $25 hapana mari ini mafungira angu aitokuvaachati $25 pamwana vana vatatu vandidozvo vanouraramawo haisi mhosva kuti yazoenda ini 50 kana 60 asi vavaridza kuti mari ita sei kwani asi ndokumbira kudaro pamwana wechikomba amutaura kuti ndomuchengeta mari handichabvese chikafu iyi kubvunza ndikatimupindure munhu ari kuita kuti mwana wechikomba agare pamba pake ndiani kana ndikaita ndiri ndini baba ndimamirira anga zvanga zvikandiitira kwandiri nasingakwanisi pazazosununguka pazoita sei pazosununguka ipapa ndobati kuti totaura nyaya dzacho kuti unotaura nani George, wapenzero kudala kubhadharwa $25 iwo kana waida kumba unogara pasi takutopasira iwoyo ukudare kana uda kuti amai vabve pamba pako nomwana wavo avakasara saka mhosva iri kutongwa nasi haisi yokuti yo mwana pano tikutonga yokutadza kuchengeta vana vakuivona vavo iwo waenda kufunga muchero wodzoka kugara pabhenji mwana wenyu akutodza birthday mungawirirana mwana wenyu wacho mudiki ane birthday mudiki wake ndikamitisiwa wamusikazive baba wake ndikamutoresa nechitupa changu chitupa chei baba wake mwakaisana kumba kwenyu akangonyorewa zita rake akangoniti ndizive chitupa chenyu makagona mai saka mwana akuzani mwana asi wako ndioziva kasi umwari mukadzi yanga kugara chitiwo usingasvike iwo bonde uri wana everyday kunomwe mukadzi uye haani
ukutezekasanitisiwa ndinambayangwara sumuka unosaita andasaina kuti sunga upe kana wafuka kuramba mukadzi wako nziri zvako sazvi mazvita baba vamwirire mazvita amai nyaya yatauro yaisi responsibility ndeyata mugadzirisa